Aiwa, kana kune vanhu vanotaura chokwadi chinogwadza, aiwa chokwadi chinonyatso kutokonya vamwe, aiwa vakomana, aiwa vari loya kuna Nelson Chamisa, vakomana vanosapota aiwa Nelson Chamisa. Sanapinda mashoko anobuda nyora vachitaura vachimimika, vachitaura vachinatso kuwanzira vakomana vefaction yaSingizwe Chabangu neThe Ruling Party anoti wasubscribe like turn on the bell icon. Pane pane yakamira kudai so munhu wese ari aware pamusoro pechitiko chiri kuitika muCitizen Coalition for Change faction inotungamirwa naSingizwe Chabangu, muchiona vana voshamiwira nabiti vachisangana netheir own reality. Panapa vanoposta this picture avo vakagara vakomana ava vonyora vachiti another simple way to explain the Zimbabwe gold currency, right? Vanobva vari kuuya vachilinga the Zimbabwe gold currency kune vakomana vana biti ava vamozva kuti ndo vakomana vanonyepedzera kuda kuita zvimachange champion but vasangana chinozikamwa, vasina kana support, vasina kana any influence. Panapa these guys vakapretenda kuva vanhu vanoda kunge vanhu vanoda mari, vanhu vanoda kuisa change munyika yeZimbabwe but vasingazvigoni, vari vanhu vari corrupt. But izvezvi mukatarisa pavari they faced their own reality, muchiona vachisvipiwa naSingizwe Chabangu vakanga vari vanhu vakanga vatoti haiwa 22 million zvayapinda tapinda atova manaki kwatiri, but tichiona kuti izvezvi vachinge vabuditsiwa namukomana anoSingizwe Chabangu from the Triple C leadership, abva vanyatso kuona kuti panapa politics avanazera nadzo. Ndo vakomana zvari kuitaura vashuku vachiti aiwa this is another simple way to explain the Zimbabwe gold currency, kuti aiwa the Zimbabwe gold currency yangofanana nevakomana avava vefaction yaSingizwe Chabangu, noda kuti hapana zvavanomboita, hapana kana zvainomboita, ndo zvamufanana nekarenzi yacho yeZig. Kunyange mukada kungoishandisa inongori kana yangodhakwa, hapana any promising kana kuti any powerful impact yaimboita to our economy. Kuti mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awo, pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.